kukuchingamidzai kwatiri kuita pano paZim News Beat TV zita ndinonzi Elizabeth Nyaguri. Takukutendai netsigiro yamuri kutipa, tikuona muri kusubscribe, muri kulaika, muchiramba muchikomenda zvakare. Muzuva nhasi tine nyaya yauya pano pamaofisi pedu yemusikana anonzi Lucia. Akati aiwa, imbotaurewo nyaya yangu, inyaya inorwadza, inyaya inosuvisa, inyaya yekuti tose toda kutoisa musoro pamwe chete nemaoko kuti tobatsirana sei nemhuri iyi. Musikana wandinaye pano musikana ane 26 years, ane dambudziko raainaro rekudonha, asi ari kuti handisiri ndega ndinodonha mumhuri medu, takabarwa tiri vashanu, pavashanu tese tine dambudziko iroro. Ndine hanzvadzi yangu wechipiri anonditevedzera. Mukomana iyeye anoba, asi paanoba habatwe, paanosungwa anongobuda mujeri, zvichiratidza kuti pane chivanhu chinogona kunge chiripo. Reka tinzwe kubva kuna Sisi Lucia kuti matambudziko ese aya avari kusangana nawo akambotanga sei, uye sevana vari kumbofambawo here nevabereki vavo, vabereki vari kumboitawo here ubereki hwekufamba nevana kuti vanyatsonzwisisa kuti matambudziko aya ari kubva papi. Rega titaure naSisi Lucia pari zvino. Sisi Lucia, makadi? Tiripo makadiva. Ndichakumbira kuti mutega kutaurisa kuti tinyatsonzwanana. Kuri sei kuEastview? Eastview kuri bo. Mafamba zvakanaka here muroti? Aiwa, tasvika zvakanaka. Kumushande kupi Sisi Lucia? Mushando bva kubhoira office. Ndingati kubhoira office, vanoziva kubhoira office, handisi kubhoira ekuzasi, ndiri kumusoro. Niye kutize nekuchifu. Mama ati munyatsotsanangura kuti handisi ekuzasi ndiri ekumusoro. Zvakasiyana chii? Handi yese ingori bhoere? Yese ibhoera, but inozinge ine nzvimbo like wana bechi nahafu nanana. Ndokwandobva. Mumhuri menyu makaberekwa muri vangani? Mumhuri medu takabarwa tiri 5 vana vanyamunhu, baba vamwe chete, amai vamwe chete. Tiri 5 kudaro, pane vasikana 4 nemukomana 1. Inini ndine first born. Mune makore mangani? Inini ndine 26 years. Sekusvaka ndakazvarwa gore ra99. Anonditeera mukomana akazvarwa 2001. Anoteera wacho musikana akazvarwa 2006. Anoteera akazvarwa 2009. Wekupedzisira akazvarwa 2011. Mukomana ari pakati pevasikana? Mukomana ari number 2. Ndiwa 2001. Takaona matitsvaga Sisi Lucia mukati ndine matambudziko andiri kusangana nawo, kuti matambudziko semhuri. Zviri kufamba sei? Chii chiri kuitika Sisi Lucia? Isusu pakuzvarwa kwedu takazvarwa tiri vanhu kubvira paucheche, taidonha. Saka takazozviziva takura, taigona kutoti kana tiri kuchikoro, chero uri grade 1, chero uri ECD, waigona kuti kana wakabva pamba uchienda kuchikoro, waigona kuzongoka rika wadzoka wakutopepukira uri pamba, but wanga uchiziva kuti ndabva panapa ndichiti ndiri kuenda kuchikoro. Saka zvadaro takazvarwa tese tiri vashanu, tese tinodonha. But madonhero aya ndeyekuti chero uri patsime hauwiri mutsime, unogona kutodonha zvekutanga wasvetuka kubva pauri uchienda somewhere, hauwiri mukati metsime kana moto, hauwiri. Ndo madonhero achona. Pandinoonawo vana vamai vangu kana vachidonha, vanoita zviya zvekuridza mhere zvekunge munhu ashamisika ozotanga kugwina. Ndo madonhero acho atinoita. Uyezve pakuzokura kwedu taifamba naamai vedu chete, ndo vataiziva. Baba vaiveko, asi baba vairamba kufamba, vaigona kupomera mai vedu mhosva, zviya zvekuti ndiwo rukonzeresa kuti vana vadai. Saka mukuzofamba isusu tichifamba, tinoudzwa unzi zvinonzi baba vedu vane mari yavakatorera baba vavo nyakuvabereka, asi vanonzi mari iyi vakaitora kare vachiri kumagrade 3, 4 ikoko, handizozivi zvangu, asi vanonzi vakaitora vari mudiki. Asi vatora mari iyi inonzi yainge iri mari yeun'anga hwasekuru. Saka vaiba mari iyi zvinozonzi
ndo zvakazoita kuti vana baba vedu vasiyane, mbuya vedu vasiyane nasekuru. Pamusaka pemari yanga yabiwa nababa vedu isusu. Ndokuzobva tinonzi dzinza redu rakawandira kwaGutu kumasvingo kwana Chitsa. Ndokuzobva kwana Chitsa tichiuya kuBhoera. Vana baba vedu vakazouya vokurira nekupedzera zvikoro vakuBhoera kumusha kwamai vavo. Saka ndo mamiriro azvakaita. Vanhu muchitsanangura kuti mari yakabiwa nababa, baba venyu mimi ndio yakazoita kuti gogo varambane nani nasekuru. Yakanga iri mari? Handiziva amaundi yemari, asi zvinonzi mari inonzi yainge iri mugaba here, kureva kuti anenge aive macoins emari. Handizoziva amaundi yemari kuti yanga iri mari. Saka munomboita here mukana wekubvunza baba kuti kwatinofamba namama, kana kuti iwo mama kumboudzawo baba kuti kwatiri kufamba tiri kunzi pane mari yamakatora yasekuru zvakadai zvakadai zvakadai? Baba vedu kubvira pakutotanga tisati takutombonyatsofunga havatodi unzwa nyaya ipi iyoyo, asi madzisekuru hanzvadzi dzana mai vavo mumusha mavagere ndodzaizama kuvaonesa kuti zvanga zvakadii wafamba nemhuri yako sezvo ichidonha ichididi. Ivo vanokwanisa kungobvuma pamberi pemadzisekuru kuti ndofamba, but madzisekuru aya achizongobva havachatodi. Yatoipa nyaya yacho inogona kutozorovesa mai vedu isu. Ndozvazvanga zviya. Uyezve mukudonha hanzvadzi yangu inonditeereni anoba akatanga kubawo zvekumagrade 3 ikoko. Akatanga usati ongoenda kuchikoro usati osvika kuchikoro wotonzwa kunzi mwana haana kusvika kupi kuchikoro, yotobva iri ripoti kuchikoro mwana haana kusvika. Isusuwo patinenge tiri kuchikoro kuya taisatomuona zveshuwa. Ndobva atanga kuita upenyu hwongoti anogona kungonzi muswere wezuva tazenge tichimuona ari musango rakati, tichimuona ari musango rakati, kusvika azorega kugara namai vangu nababa vangu ndobva aenda una mbuya mai vababa bva anogara navo. But aitoba kana kurova zviya zvefaiti zvekuti anorova munhu mukuru kwaari. Ndo maitiro aizviita. But mukuba make akazotanga unosungwa akumafomu 2 ndobva achitoregera chikoro. But chero akasungwa ane mhosva yakadii anobuda, vanomuburitsa. Handizozivi kuti kumuburitsa kwavanenge vachimuita ndekwekuti anenge anyanya kudonha kujera ikoko here kana kuti, asi ndichirurangarira panenge paviri paakambosungwa achitonzi mapurisa atouya vamusunga. Amene kuti vakatadza kumubata sei anonzi akatotiza akasungwa maoko. Ndozopedzisira isu takazongomuona akudzoka kumba asina cheni dzanga akasungwa nadzo. Munhu wekutoti chero akanzi akudzingiriwa izvezvo hamubati. Hamubati. Takatarisa ipapo panzvadzi yenyu yamutaura kuti inoba kuti ikasungwa inongodzoka. Vabereki vanoti kudii pavanoona mwana achingoba, vachitozoti vabereki sometimes vanotomborova, dzimwe nguva vanotomboti getimbofamba naye. Vanoti kudii vana baba nana mama panoba mwana uyu zvekuti zvinotosvika pakusikana? Ningati baba havana cheni vanotora, ndinganyepa. Baba vanototi akatoba akasatozikana unzi ndiye, vanotoita zvekutoenda kunotaura kuti ndiye asi kufamba havadi kufamba nani nesu. Baba havatoripo panyaya iyi. Kubva tichikura kusvika patave nhasi baba vedu havamo munyaya. Munhu atinoziva tinofamba naye ndiamai vedu. Ndo vatinoziva kuti ndo vanofamba nesu, chero nanhasi ndo vanofamba nesu. Baba havamo munyaya. Ukaenda kuvanin'i navababa vanotaura kuti ane mhosva dzake, ngaaripe mhosva dzake so hatina chatokwanisa kubatsira nacho. Dzinza rese muri vanhu vaya vekuti maungonzi zvionerei. Ndo zviripo. Ndinonyatsonzwisisa kubva kumashure kuti maigara sei nababa. Ukama hwenyu hwababa nevana hunge hwakamira sei? Baba vedu munhu ane hasha zvekuti handingati ndibaba vekuti bara zvavo, but attitude yavo nebehavior yavo havasi baba. Makambobvunza chikonzero chii baba makativenga kudai isu tiri vana venyu? Vanongoti munondireva namai venyu
munoita zvinhu namai venyu. But pane pasina kuti tiri kuita zvinhu namai vedu, ivo tinenge tichivaudza but vasiri kuda. You end up wakuti mukafamba namai vaya mukabata zvamabata, mukawana mabatsirwo amunenge maitwa hamuchavaudzi. Izvezvi zvikanzi ukatosvika ukati baba ndinoda kuenda kubasa kwakati, vanogona kutokuudza kuti haunogari kubasa ikoko. Vanokuudza kuti haunogari. Ukaroorwa vanotokuudza kuti uchadzoka. Handina pfuma yako yandodya, handachi chako chandodya, uchadzoka, chandozi hazviuyi panapo, uchadzoka pana. Handei pamuromo iwoyo kuti pfuma yemwanasikana wavo. Munhu ane vasikana 4 dai varivo munhu wekutoti vanenge vachitoti aiwa ndakagara zvakanaka because mombe dzese dzichiuya pavana 4 mukomana zvichida ndiye atingati haanozoendesa pfuma. Ngatiendei pamuromo iwoyo. Pane here zvichida ndimi ndanzwa muchiti first born, pane here pekuti makatombotaurirwa muromo iwoyo nababa zvinhu zvenyu zvikakona? Pakatowandisa kubva tichikura, nekuti mbuya vedu mai vababa tanga takangovakidzana zvekuti yadhi imwe chete. Mbuya vanogona kuti ndo vaitonyanya kutanga miromo iyoyo. Ndichiri kurememba kuti chero uchiri kugona kutakura 5 lita chaiyo ukateka mvura ukauya nayo uchiti wavapa, mbuya vaya vaitogona kutaura kuti hauna zvaunogona paupenyu. Zvekushaya kuti zvandaita zvekuteka mvura nezvandiri kuudzwa zviri kubatana papi. Mbuya vaya vaigona kutotaura zvakadaro, zvekuti zvakazopedzera zvakutoona baba vaya vatsinhira mashoko anotisitaona nambuya vaya. Ndo chimiro chachiripo. Ivo mbuya vachona vaigara vachitoti hamuna zvamunoita paupenyu nekuti baba venyu vakandibvisa kumurume wangu vakandiudza pano, baba mari vaita sei, saka hamuna zvamunofanira kuita paupenyu. Mbuya taenda pana baba, ndanzwa muchiti baba vanototi handidi kana pfuma yako. Ipapo ndo panoda kuti munyatsondijekesera kuti kwamuri mumeso menyu vakanyatsotaura here mashoko iwayo ende zvinhu izvi zvikaitika? Vanototaura, vakatokuona wadzoka izvezvi vanototaura kuti ndaizviziva. Uchadzoka uchigara pamba havabvunzi. Haasi munhu uya wekuti toti hanzvadzi yangu inorarama iri musango izvezvi, kana kuti asungwa kana kuti chii, havabvunzi, havanei nazvo. Kana kuti vamboenda paanosungwa kana kuti vambonyatsotaura chii chiri kuitika, havanei nazvo zvese izvozvo, havanei nazvo. Imimi ndimi munonge muchingoonerana namai vaya. Plus vana vamai vangu inini ndingatoti pakufunga ndini munhu anenge anotofunga zviri nani. Vamwe vacho ava wakanyatsovatarisa wega unonyatsoona kuti kunge pfungwa dzine mamwe mashandisirwo adzinoitwa handizivi kuti nawe kunyanyodonha here kana kuti but tega pachedu hatitonzwanani. Muri 5 hatinzwanani. Vana vacho vanogona kusatoremekedza amai vavo zvekuti satovaona semunhu. Ndizvo zvavanenge vachiita, zviya zvekutoti vanenge vachingozoziva kuti panapa ndo patinodyira chikafu, ndo patinorererwa, but zvekuti vape mubereki wavo respect samai hazvipo. Hazvipo. Vamwe vachona vatori vasikana, ndinorangarira wekupedzisira anotoita zvekutsvaka varume, zviya zvekutobva pamba otoenda pamashops unosvika ototanga kumhoresana kana nevamwe vakomana vausingazivi. Anotoita imwe behavior yausinganzwisisi, handikwanisi kuitsanangura but zvaanotoita hazvitonzwisisi. Ndiye last born. Ane makore mangani? Handizivi but ari mu13 imomo because ndiwa 2011. Takatarisa behavior inenge ichitwa nemwana, ndanzwa muchiti anotobva pamba oenda kunotsvaga ega varume vacho. Takatarisa behavior iyi, baba vanenge vachiti kudii panhau dzese idzi? Ndingazoti baba vangu mai vangu vakazosiyana nababa vangu gore rapera munana June July imomo. Mushure mekunge vanototi kana kuti behavior imwana akaita vanofesa mai vangu. Zviya zvekutothreatena kana nebanga kana kuti ndichakucheka panapa, ndichakuuraya panapa, ndichakuita sei, kusvika mama vazonziwo nemhuri yekwavo dai magona kusiyana navo zvinhu zvisina kuenderera kumberi. Because kana wakavatarisa vanoda kuita kunge munhu
handizivi kuti pfungwa dzavo dzakaita sei, but zviri kuita sekuti zvinhu zviri kukura mavari zvekutoita kunge pfungwa dzisisina kukwana. Munhu uya akutongoti chero chaanzwa chero kana ukangosvika pamba wadzoka vanogona kutomhanya neraini rese pamusha wega wega vachisvika vachitaura kuti akadzoka. Takatarisa imi makambofunga here kana kuti makamboita here nguva yekuenda kana kuwanano kwekuti makatozongodzoswa zvekuti makatozongozwa kuti muromo uya waitaurwa nababa? Ndakaroorwa 2021 ndo pandakaroorwa. Ndichisvika mumusha mumhanda kutombogashirwa, murume akatongodzwa kunzi kana wada munhu akaita seuyu uri unobva waziva kwekunanga. Hanzi akaita seuyu akaita sei? Because ndakakutarisai hapana chandiri kuona chikuratidza kuti unganzi munhu kana wada munhu akaita seuyu hapana pandingati pane panoshoreka. Handizivi kuti kana pavaitsanangura izvozvo nanhasi handizivi kuti vaizama kureva kuti chii, but chandakangofungidzira ndechekuziva kuti sedzinza rekwedu vanhu vanotozikanwa kunzi vanhu vemushonga, ndo zvinhu zvakatanga kuuya mupfungwa kuti vanogona vasina kuda kuzvigashira kuti haunganotori munhu kubva kufemili yakadai, kana kuti nhoroondo yekudonha inogona yakambopinda munzeve dzavo. Ndo pandakafunga kuti ndo pamwe zvinosakisa kuti zvidai. Saka ndakazongonogara muwanano muya pandagara kusvika 2023, but ndairohwa muwanano asi aizataura zvekuti uri munhu anodonha kana kuti unoita sei, maingonetsana zvimwe zvisinganzwisiki kubva kutanga kuti urohwa kusvika ndazongobuda. Ndakabuda gore rapera muna January. Masati maane mwana? Ndandinaye musikana ari kusvika 4 years muna April muno. Madzoka pamba baba vakati kudii? Hapana, vakatonditi wadzokerei, dzokera umurume wako wazondishusha panapa. Pandavanga ndichigara ndega mai vako vakaenda chichi, nekuti inini pandakasiyana nemurume handakubva ndadzokera kumba because ndaitoziva kuti kumba kwachona hakuna chiriko chekuti nonosvika ndoti ndadzoka kumba. Saka regai nditsvake basa ndiite sei ndimbofanira kuwana zvekuita, but basa raishayika. Ukatosvika pabasa chero une mapepa anenge ane vamwe unogona kutoriwana basa but 3 days 4 days unenge wapabva. Unogona kungonzi tangofunga kuti mimi mumbomira chero riremba. Ukatoshanda munhu anotoprefera kubhadhara wiki yawashanda iyoyo usaziva kuti anenge aona zvekudonha izvi here kana kuti hauzozivi kuti chii chiri kutora nzvimbo. But muri kuwanano maroorwa, pane nguva here yamunorangarira kuti dambudziko rekudonha iri pane parakambotaurika nezvisiririzvo yemazomuka zvichida madonha, kana murume ugona kuti kudonha kwauri kuita uku handichakwanisi kugarisana newe, kana kuti dambudziko riri pauri paunodonha paya unoita izvi neizvi neizvi neizvi, kuti semunhuwo unogona kutya kuti kuchiri kudonha here kana kuti kwete. Kubva ndichitoroorwa ndofunga inini ndatova nemakore akusvika ku7 ndisati ndambodonha. But ndisina kudonha kwachona yakuita like punishment kuvanina vanhu vangu vava vanhu vakuti vanogona kudonherana one time vese vari 3 kana kuti vese vari 4 nguva imwe chete, zvekuti chero uyu asipo ari kwaari unotofonerwa unzi kuno kumwana wenyadi adonha. But pazvainge zvichibata imba yese zvairatidza kuti zvainge zviri nani. Ndo maitira zvakaita. Saka pamunodonha paipai pamune muchiono vanin'ina venyu, nekuti pamunodonha imi hamuzozvioneka, panodonha vanin'ina venyu kana hanzvadzi yenyu panopera nguva yakareba sei kuti vazomuka? Zvekuma 30 minutes chaito. Anokwanisa kungozvinura hake kubwaira kudai, but anenge asina chaari kuita. Ukamubvunza hapinduri. Takatarisa ndoda kunyatsonzwisisa mararamiro amaiita. Nekuti kunzwa kuti pakazobva sekuru, pakazobva gogo vakaenda uku vakadii. Ndinatsoda kubvira mudzinza renyu imimi kuti chizosvika mararamiro amaiita nababa naamai vachiri pamwe chete, nekurarama kwamakazoita baba naamai vaseparate. Ndoda kunyatsonzwisisa kubva ipapo kuti tinyatsoona kuti zvinhu zvacho zviri kubva papi. Sekuru venyu imimi vakanga vakaroora gogo venyu vari 1 here kana kuti chii zvakanyatsofamba sei kuti tive nemuono wakajeka?
Inini manzwira angu zvinonzi sekuru vangu vakanga vane barika revakadzi vashanu. Vane vakadzi vashanu, mbuya vangu ndo vanga vari mukadzi wekupedzisira. Saka mbuya vangu vari mukadzi wekupedzisira, vanonzi mbuya vangu vaidikanwa pabarika. Saka pakuchengeta mari kwaita sekuru ava neun'anga hwavo hwavaita. Sekuru vedu vanotonzi yanga iri n'anga inotozikanwa. Izvezvi ukaenda kunana Bhoera nekumasvingo, tinozikanwa nemasene matatu: Musungwa, Chagonda kana Verukai. Vanonzi Vachikumba, ranga riri zita renickname. But surname idzi handizozivi kuti sei dzakazokwana kuita nga nhatu, asi dzichireva dzinza rimwe chete. Saka sekuru vedu vanotonzi vaizikanwa neun'anga hwakatosimba hwekuti chero ukapinda munda mavo usina unzipinda unogona kungowanikwa wakamira munda imomo. Saka ndo zvatakakura tichingodzwa kuti sekuru venyu vaive n'anga, sekuru venyu vaive n'anga. Saka zvinonzi pakubiwa kwemari, mari yakatanga kurovesa vamwe vana mbuya vari 4, mbuya vangu vasingarohwi. Saka muri yairohwa yese chinzi buritsai mari. Saka havana kukwanisa kuburitsa mari. Sekuru vaye kusvika pavakazoti ndaziva kuti munhu andakaudza pamusoro pemari iyi ndiwe wega uri 1, vachibvira kuna mbuya vangu ini. Saka mbuya vangu vanozonzi vakaramba kutaura, baba vangu vanozonzi vakarohwa zvakanyanya. Varohwa havana kutaura semunhu akanga atumwa, nekuti zvinonzi mari iyi vakanga vatumwa namai vavo kuti vatore mari, nekuti vaisaziva pakanga pane mari. Saka zvinonzi vakaramba kutaura ndobva vazofambawo, kureva kuti vakaenda kune vanozivawo zvekuprofita kana kuti zvava zviri zveun'ange. Ndobva vanonzi zveshuwa mukomana wamuri kurova ndiye akaba mari. Pavakadzoka kwavakanga vafamba semhuri, ava vakanga vanzwa nekurohwa vese vakabva vatozoramwa musha kuti hatichakwanisi kugara nemi. Ndobva vatongotakurana mumwe nemumwe achinda nemhuri yavo. Vamwe vanonzi vaienda kunana Bhoera zasi kunana Nyashanu, vamwe hamheno kwavari kunana Masvingo ikoko. Hatitozivani, vazhinji vachona tikatosangana hatitozivani. Saka kureva kuti vamwe navamwe mai vaidzokera kumusha kwavakabarwa nemhuri yavo nevana vavo. Ndopakazouyawo gogo vangu Bhoera nevana vavo. Saka sekuru vanonzi vakasara pamusha uyu vari vega, vanga vasina mwana vanga vanaye, vanga vasina chicha vanga vachiri nacho. Asi zvinonzi vane vakadzi vava vaizofambira pamazuva vakanga vachirarama vari vega. Asi kwavaifamba vachienda kumhuri ndokwavainotaura kuti asi kana ndazofa asina kudzosa mari yangu iye nemwana wake kubvira mbuya vangu nababa vangu, kana vasina kudzosa mari yangu vane zvavachaona paupenyu. Saka sekuru vanozonzi vakazofa. Mukufa kwavo vafa, zvinonzi zvoni mhuri yakauya kuzovaviga. Asi yauya kuzoviga, vanonzi vane vanhu vavakanga vakaudza kuti pamusoro peun'anga hwangu nezvinhu zvandakabata hapana munhu anofanira kutora chimwe chete. Munofanira kuzvisiya, kana zviri matenda anga achigara mumuti munofanira kungomasiya ari mumuti imomo. Asi zvinozonzi zvinhu zvakatohwidzana kutohwa nevana nevanin'ina vavo. Zvinonziwo munin'ina wasekuru akatohwidzanawo kutorawo zvimwe zvinhu pamusoro pezvinhu zveurombwa zvipi izvozvo, bva vatora bva vaenda. Asi kufemili yana mbuya vangu, vana vakabarwa nagogo vangu, vanonzi havana chavakawana. Vanonzi vakatoti vachisvika parufundo bva vadzingwa, nzibvai pano ndimakakonzesa kuti zvinge zvichidai. Saka vakabva havana chavakawana kana mombe nemakwai, nekuti panonzi panga pane pfuma yanga yakawanda yavaiwana kubudikidza neun'anga uhwohwo. Saka vakabva zvangoparara bva zvaenda neimwe mhuri. Asi vana baba vedu isusu havana chavakatora pamusoro pasekuru, papfuma yasekuru kana chasekuru. Vanonzi vakabva vasina chavainacho. Ndokuzouya kuBhoera, ndokuchitanga kurarama Bhoera, ndokuchirooranawo namai vangu, ndokusangana namai vangu ndobva tagara. Kuzodonha ndopavakatanga unosisa kudonha pandiri. Ndokuchita makore mangani pavaitaura? Pavaitaura izvi pavakanotisa kuti mwana anodonha? Mai vangu vanotongoti kubva uri mucheche, hanzi zvakatangira pa2 months. Ndobva zvakatangira. Ndokuchingoramba chingodonha. Saka vamwe vanotomira kuenda kuchikoro, haukwanisi kuenda kuchikoro because pamwe pacho zvine zvanyanya. Unogona kuti uchingoenda wobva wadana futi unzi adonha, achienda futi wobva wadana unzi adonha. Taenda ipapo ndanzwa zvekuti sekuru vakanga vaine madzimai 5. Baba venyu vakanga vaine mudzimai 1, amai venyu chete?
baba vangu kundibara vane 1 vane 1. ndanzwa zvakare muchitaura nyaya yekuti sekuru pavakafa vakatosiya vataura kuti kana vakasadzosa mari yangu ndichiri mupenyu vachazviona baba venyu imimi pamwe chete nambuya venyu vanova mudzimai wasekuru. Pataura shoko iroro tozoti shoko rinozofamba ka munhu afa kana kuti munhu asati afa asaakumagumo. Pakataura shoko iroro baba vane here zvavakazomboitawo muchinzwa nyaya yekuti pane zvavakazomboedzawo kuitawo here kuedza kunoripa mhosva yakanga vaparira baba vavo? Hapana because nyaya iyi hainzwisisiki nekuti baba vacho kana vachiudzwa nevamwe kunzi ndai munoripa, mbuya vedu vachiri vapenyu vaitorambidza baba vedu kunoripa. Vaivarambidza vachiti hauna zvawakatadza, hauna zvawakadi. Asi kana yasvika nguva yekuti kana kuti muri vana mavatadzira mbuya vaive, ndopavaizotaura kuti baba venyu vakanditadzira vakaba mari, saka muchazviona. Anofanira kunoripa mhosva, anofanira kunodii. But baba vacho vakati vakuda kuchinoripa mhosva, mbuya vaya vairambidza. Ndichida kutarisa rwendo rwenyu rwekukura muchienda kuchikoro. Ndanzwa izvezvi muchiti vamwe vacho kana izvezvi vamwe vacho vanotadza kuenda kuchikoro. Ndinoda kunzwa rwendo rwenyu muine dambudziko rekudonha iri kuti zvakanga zvakamira sei panhau dzekuenda kuchikoro idzi. Pakuenda kuchikoro ritori dambudziko hombe nekuti munhu akangoziva kuti unodonha chete haugamuchiriki muvanhu zvamuchosi chero shamwari chaiyo unogona kutoishaya, chero kufamba, chero kunzi uri musikana unzi unopfimbwa nemumwe munhu wemomo hazvigamuchiriki, hazviitiki, hazvitoiti. Unenge uri munhu wekuti chero ukada kutiza ikoko uchiti ndonoroorwa samwiko asingazivi, zvinhu zviya zvinogona zongoitika pauri vakutotanga kudii kuzviziva. Saka zvinhu zviri hadha zviraramiki. Ndinotarisa maexperience amaisangana nawe mimi nedambudziko iri muchitanga. Ndoziva kuti muchitanga kupinda mumarelationships zvinhu zvekuti haukwanisi kudisclose kana kuudza mumwe wako wauri kufambidzana naye kuti ndodambudziko randinaro. Ndotarisa imi matambudziko amakasangana nawo pamakatanga kuita zvekufambidzana nevakomana. Ndingati handina because ndiri munhu aitozama kuti chero pakanzi kunamata, chero pakanzi kutsanya, chero pakanzi chii, ndaitotya vakomana vacho kuti pandongozonzi ndakudana nemukomana akaziva kuti ndo zvandiri, pamwe nemwe nguva ndichadonha akarara neni ndisingazivi ndikabva ndamitiswa. Saka zvinhu zvandaitya ndaigara ndatongoregera kutozviita nekutoti murume andanga ndakaroorwa naye ndo munhu andakatanga kuti ndo mukomana wangu, ndo munhu akabva azongondiroora. Handina mukomana andakaita kana 2 kana 3 handina. Saka dambudziko iri makambudira pachena here panguva iyoyo? Handina, nanhasi hazvizivi. Hazvizivi nokuti mama pavaitozofona vachiti kuno kunhingi adonha, vana nhingi vadonha, ndaitozama kuhaidha. Ndaizama kuti haidha kuti asatombosiva kuti ndozviripo. Iye anga akazviudzwa nevabereki vake but nini handina chandakamupikisa paakandibvunza. Ndikangoti iwe pandiri wakambozviona here zvikanzi handisati ndibva zvangu pera rakadii zvakadaro. Saka mazonetsana, ndanzwa muchiti takazonetsana nemurume wayo ndikazoenda kupi kumusha. Pamaigara mese toziva kuti hama sezvo mataura kuti dzakanga dzisingatondide kubva pakutanga chaipo. Manetsana imimi toziva kuti ndokwamunofanira kumhanyira zvakare kuti tanetsana apa neapa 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 nanhingi nanhingi kuti tigadziriswe mereji yedu enderere mberi. Maizokwanisa here kana makambokwanisa here kuenda kunogara navo pasi kuti tete ndozvatiri kusangana nazvo pai muwanano medu? Dziri hama dzekumurume handina because inini ndakatongonza tichadi kuona ipanapa mva ndatongobva nevabereki vemurume vese mva tatongobva ndibva tagara kuEastview. Tagara kuEastview ndakaita pamuviri pangu kusvika pano zvaro tichinzi tichienda unosungirwa. Pane nyaya dzakanetsawo
ivo vabereki vaya vakanga vachiudza hama dzimwe dzekumusha kwedu kuti tinofanira kungomusungira tobva tamusiya ari ikoko. Saka mashoko aya akabva asvikawo munzeve dzaana baba. Ana baba vaya ndobva vachiramba pfuma iyaya. Vakati kana muri kungodzosa panapa ingodzosai ari mwana wedu chete pasina pfuma yenyu. But zvadaro takabva tagara. Murume uya akazoteera. Bva tadzokera takabva tatoenda kuna vamwene vaya. Patangonoita one day tichitosvika tezvara vangu vakatondibvunza kuti muri kurara panapa here. Vatete vangoona kuti hazvisi kuita ndobva zvangonzi ndatoti tauya zokuradzai mwana ndobva tatodzokera kumusha kwandakazvarwa ini. Ndokuzokwira bhazi nchibva kumusha kwandakazvarwa ini nchiuya kumurume kwanga ari kuno kuEastview. Havana mbobvira ukavafonera kana kuti mwana ahwara kana kuti chii vaitokubvunza kuti ndiri kutaura nemukadzi wanhingi upi wacho. Zvekuti kunge vane munhu wavanoziva. Saka handina zvombobvira hazvitotsananguriki nekuti pamatambudziko ataifesa mumarriage imomoka ndeyekuti ivo vatori included pamatambudziko iwayo. Vanenge vachitoudzira mwana wavo kuti ita so chero ukaroora mumwe mukadzi ini handimurambi. Gara wasiyana nemunhu haunaye. Saka zvaisaita kuti ndidzokere futi kwaari nchinoti ndasangana nechallenge iyi. Apa murume wachona aitotaura zviya zvekutoti ini vabereki vangu vakakuramba kudhara. Saka handifaniri kuzvimanikidzira zvinhu zvisingadiwe nevabereki vangu ndosvika kupi nchiita zvinhu zvisingadiwe nevabereki vangu. Zvekuti aitounza kana girlfriend mumba maunenge uchigara otosvika naro. Zviya zvekuti kana watogara unotonzi kana wazofinwa wozodii uzosimuka uenda. Saka mairarama sei nemurume uyu? Mairarama sei? Hapana, ndaingoshinga dzimwe nguva ndombotakura mabhegi ndoenda mumba. Ndofunga ndakatakura ka4 kesi ndichitakura nchienda ndozongonyengedzwa ndodzoka ndichitakura nchienda kusvika ndazoona kuti hazvina zvazviri kundipa. Hazvina zvazviri kundipa. Ndakabva ndazongosiya nazvo. Saka izvezvi ndogara hangu. Mai vangu ndova nemwana wangu. Ndova nogara nemwana wangu. But still hama dzacho dzeye dzichida mwana. Asi handikwanisi kuvapa. Takatarisa kudonha panodonha munhu paya. Ndazwa muchiti imi menyu mani 7 years musingadonhi. Zvine mazuva here ekuti musi wechipiri kana kuti musi wechitatu kana kuti nguva dzakati zvine time here kana kuti kungodonha wotongomuka zvakadaro? Kungodonha hazvina nguva. Chero panapa kutongodonha. Kazhinji chakanyanya chinoita kuti zvinyanye ndechekuti mukatoenda panhu panonzi kana kuti pachechi munogona kutodonha mese muri 4 ka1. Hazvitodyidzani nechechi kunyanya nechechi kuti maenda pachechi. Munenge watoparamura hombe. Zvinotoita kunge zvinotoziva kuti hamufaniri kunge muchiswedera kusaidhiri. Mufanira kugara muchingodonha muri kwamune muri kwete zvekuti mubatsirwe. Nekuti paudiki hwedu tichikura tese tiri vashanu chakatoita kuti timborarama tinotonzi tine nguva yatakararama anenge makore 2 after pambofambwawo ndobva vaendawo pane imwe n'anga ngeri yechikadzi ndobva vaita zvavakaita patiri ndobva tatombochovha. Pa2 years ipapo zvakabva zvazodzoka. But kudzoka kwacho mai vedu vanoti maitiro amaiita kare naiko zvino izvi after ndambotraya zvekuti murapiswe zvatowawesi. Saka ndazwa muchiti mese muri 5 munodonha ende hazvina kuti nguvai kana kuti uri kupi kana kuti chi. Ndazwa muchiti even pamvura patsime unogona kutodonha but hauwire mutsime. Kana moto unogona kutodonha pamota sauti. Toti kana wakamira toti uda kudonha wakamira. Kashoma kutodonha wakagara. Zvotokutemira wamira. Zvogona kutokwakudza kubva apa kuti munhu anongoskrima ari paari kuti ipapa obva atokwakuka unodonhera samweyo. Hatombodonheri mumvura, haadonheri kana mumoto, hazviiti. Chaangatoita ndechekuti unorovera kana padombo woita kana zivanga. Pamatombo vanorovera. Vanina vangu vese vazhinji vatori nemamaki kumeso.
kunorovera hako but kwete zvekuti chinhu chakaita semoto kana pamvura kuti mamutuma kumvura monzwanzi adonha mvura munotomhanya hana iri maoko but munonosvika asitombori mumvura. Tozoti chirwere chekudonha ichi vamwe vanochiti pfari vechirungu vochiti epilepsy chirwere chekuti chiriko chimwe chinozowedzerwa wacho nechivanhu madzidza matigere but chiriko. Takatarisa chirwere ichi vabereki vakambotry here kukuendesai kuchipatara kuti munyatsonochekwa kuti zviri kufamba sei vana vese vaine chirwere chimwe chete? Kuchipatara takaenda ukatopiwa piritsi ukamwa piritsi handizivi kuti uda kuita sei because unotozodonha zvekuti haiwa kana unga uchidonha ka3 pawiki unogona kudonha daily. Pese paungodzokera kuti soba udai kuona kuti ndatova munhu kudai unogona kudonha futi. Mapiritsi hazvitodyidzani nemapiritsi zvamuchose. Asi kuchipatara vanenge vachiti chii? Vanongotaura kuti pari iyoyo. Vanongotaura kuti pari. Motonzi zamai mapiritsi kutodii. Hanzvadzi yangu ndichirurangana kuti ane paakambosungwa akatoenda kujeri. Ndobva vanonotisa kuti munhu yanodii anodonha. Ndobva vamupa mapiritsi. Asi akatozonzi iye kutaura kwake anototi ndakazoburitswa zvatonyanya. Zvatonyanya nemapiritsi achona. Mapiritsi haatoshandi. Haashandi. Ndazwa matambudziko amuri kusangana nawo imimi Lucy. Ndikanzwa zvakare dambudziko regotwe kuti anotofamba kuendera varume vacho ndiye zviri kunetsa but semwana mudiki manje eji yake ane here pamunombotaurawo naye inanzwa muchiti ndini ndakatoti kwapo pavanhu vese vava pane pamakambotaurawo naye here semunin'ina wenyu nasisi mumbogara naye pasi kuti chii chaunonzwa chinoita kuti uzongobuda uchinotsvaga varume vakuru kwauri nezera rawinaro? Havatauriki nawo. Ndingati zvinhu izvi kana achinzi munhu ari kudonha zvinoita kunge zvine mweya wetsvina nemhaka yenichiti zvinenge zvine mweya wetsvina ndezvekuti kana uchida kuti zvinotisa kuti munhu anogona kudonha mangwana nhasi muswere wezuva wese anoswera ane imwe attitude yamusinganzwisi kana yekuda kurovana nevanhu kana yekuda kutaurisa zvakanyanya zvisina age naye anenge achitotaurisa zvekutonzwisa kuti uyu munhu mangwana kana kuswera mangwana anofanira kunge achidonha nochitozviziva. Hatotauriki naye hamutonzwa nani kuda kutomuonesa anogona kutoudza kuti saka inini kuti handizivi here saka inini ndimi ani wakangofanana nawo neni wewe saka hamutonzwa nani hamunzwa nani mama vacho zvavanototaura zvacho hazvinzwiki. Saka ndapa matambudziko mamwe ari kusangana nevamwe vaviri ava vepakati ava vamwe vasikana vaviri ava. Vasikana vaviri ava mumwe wacho akakwanisa kunyora form 4 gore rapera but dambudziko riripo nderekuti haashandi. Haukwanisi kuti uri kubva pamba uchiti uri kundanoshanda because hakuna munhu anokwanisa kugara newe. Chechipiri kana kuri kunzi irelationship kana chii hazvichakwanisika. Dambudziko randinotyira vanin'ina vangu vese vari 3 vekumashura nderekuti vanogona kuzongomitiswa kunyanyanyanya vanhu vakanotisa kuti ndo matambudziko avanawo vanogona kungomitiswa vasingatozivi vakazongopedzisira vatova nevana vavasingazivi kuti vakapiwa nani. Sezvo zvichitora nguva zoti munhu adzoke panormal sense yake kuti azoziva kuti ndo zvaitika pamwe mumwe munhu anogona kutora advantage izvozvo akavamitisa handizozivi. Saka vasikana ava abe zvavo iyeye uyu wekupedzisira anotoba but asati abuda zvake zvekuenda muvanhu anenge achiba pamba ipapo kana kupfeka hembe dzisiri dzake kana anotora hembe dzasisi vacho kana dzambuya kana dzani achingotora achipfeka zvinhu zvisiri zvake but kamuitiro kaari kuita aka ndo kakatanga kachitwa nemukomana akazotopedzisira kutopinda mukati muvanhu chaimo achitoba zvokuti nanhasi imwe dambudziko randinotyira nderekuti sezvo zvichizombobata hasha dzacho dze dzakanyanya ndedzekuti iwe unoba wobva waita hasha neimwe yenguva anogona kupara ngozi kana kuti akatoipana yekutouraya je hauzizozivi kuti zvofamba sei. Saka manje vasingataurike navo kudaro hanzvadzi makamboibvunza here kuti
unoba sei, zvinofamba sei, unonzwa here chii zvinokuti enda pane chinhu here chaunonzwa kunge makawanda chekuti chinokuprotecta, chii chinonyatsoitika? hanzvadzi yangu inotaura kuti kana ichiba anotaura kuti hanzi ndotanga ndarota munhu mukuru, hanzi ndogona kuti chero ndakangogara ndorota chero chembere inongoya pamberi pangu apa yongogara, but iye anoti chembere yechikadzi. Asi iye anototi paari anotorodza kuti anotya mapurisa zvakanyanya, but iye anoti ukangoona ndazviona maziso izvozvo handikwanisi kuzozvikontrola kuti ndotonzi bva panapa unoba kwakati ndichitonosvika ndichitonoba, ende pandinoba handibatwi, handidhumani nemunhu kudai, chero dai pane vanhu ndikapinda havandioni, ndotongoba ndikatobuda. Saka kuti chembere anenge ainayo here pese paanozoenda kunovhura dzimba dzevanhu nekuba achizodzora? Iye anoratidza kuti chembere ina inotongouya mumeso make, kana yauya mumeso ake akangoiona iye anotaura kuti hanzi handitokwanisi kuzoti nditi ndikaudzihwa munzeve dzangu kuti enda unoba kwakati ndireodi kunoba. Ndo matauriro ake. Saka izvozvi mama vari kurarama sei vari musituation yekuti vana vese vanodonha, vana vese havateereri, tozoti zvinhu zvakaoma semubereki kuti uchiudza munhu kuti ita chakati munhu achipindura akadai, ita chakati munhu achikupindura zvakadai, vari kurarama sei mama? Mai vangu vanongorarama nekuitawo zvemaricho izvozvo ndozvavanoita, pasina ivo vana vacho havatodyi, pasina ivo vana vacho havatopfeki, chero vakura zvakuti vanokwanisa kuzviitira, maricho acho haukwanisi kuinda navo because havakuteereri. Saka vanongozviitira vari vega. Munhu uya kuti izvo zvakabatwa maBP, magirazi, kuti apfeke magirazi haatokwanisi kuona mari yachona yekuti ambonotariswa maziso acho kuti apfeke magirazi acho, nekuti ava vanoniteera vese ungadai hanzvadzi yangu yakukwanisawo kana kuzvionera zvimwe zvinhu, but vese havateereri. Hauna zvaunovaita havatoteereri. Ndezvekutoti chero kumusha kwamai kwacho hakuna hama inombokudai, chero mukasvika ipapo havatodi nezvenyu, munongoona henyu kuti mai vacho vagara panapa nekuti havana kuenda, but vanhu vari panapa havasi kuda. Saka baba kubva pasiyana namama hamuna kuzombowana nguva yekugara navo pasi muchivatsanangurirawo matambudziko amuri kusangana nawo sevana, even though vachipopota havo but vanofanira kunge vachiziva vachinzwa sababa? Baba handifungi kuti vanofanira kutombogarawo navo pasi, kana takungogarawo navo pasi ndezvekutongoda kutsvaka kana kutorohwa cheko, because hamutonzwanani. Unotoziva kuti nyaya iyi ndikaitanga pano munotopopotedzana zvekuti kuri kunzi munombosvika kumusha kwatogara munongobvunzawo, munofungidzira kuti nhai noizi inogara iri pamusha apa ndeyei, hamutonzwanani. Kuda kungozama kuda kunyatsogara kuteramira kuti uvabvunze muzvakanaka, hamunzwanani zvamuchose hamunzwanani. Ivo pachavo munhu uya anongotendera nenyika haatogoni kana kubata badza kuti ati akusakura munda azvirimire chikafu chekudya, anongotendera nenyika achingofamba achikumbira achiita sei, ndo mararamiro ake, asi atori munhu ari fit. Ko takatarisa nhau dzekurarama kwamuri kuita izvezvi, ndanzwa kuti makadzoswa kumurume ende mune mwana ane 4 years, mune vanin'i navane hanzvadza, muri kurarama sei nenyika yakaoma kudai? Inini sofa ndongofamba ndongotsvaka chero basa remumba, kana ndangopeyiwa zve2 weeks izvozvo kana zvewiki izvozvo ndizvozvo, vanhu vandinotokwanisa kuti vanondichengeta patime yandisina chinhu ihama dzitori dzekuchechi, handitonawo kama navo, ndo vanotonyatsonzwisa kuti munhu yanidambudziko rezvakati, but still uri papo hazvizoita semunhu ari right asina zvainazvo, unongoona kuti ndiri kugara but ndozviripo. Sezvo munogara kuimba yechechi kana kuti kumba kwamama? Ndikugara kumba kwekuchechi, ndokwandabuda nchuve. Saka ndezvipi zvamunofunga kuti mungade kubatsirwa nazvo nemhuri yeZimbabwe? Takatarisa nedambudziko rese raminaro, matambudziko ekudonha, matambudziko ekuti hanzvadzi inobawo, manin'ina, zvese
chamungade kubatsirwa nacho nemhuri yeZimbabwe pamatambudziko amuinawo chii? Ini chandoda ndechekuti tirapwe kana zviri kuratidza kuti chivanhu chitoripo chakatosimba chaicho zvekuti kana neniwo ndine nguva dzekuti kana ndichifamba ndotoita kunge munhu anenge anonzwa inzwi nechiti ta zvekuti kunge munhu ada kurasika njere zvekuti ndenitonzwa nzwi munzeve dzangu dzekuti mhanya kana kuti rasa mvura kana kuti asei but ndenge nditori bishi zvekuti chero ndakagara panapa ndakanyarara ndendiri bishi kunamata kuti dai zvareka kuita sekudaro nekuti nerimwe remazuva ndichazoudza kuti mhanya ndikatanga kumhanya. Saka ndoda rubatsiro rwekuti vandibatsire kuti zvipere kwete kwandiri ndega asi nevana vamai vangu vese because vakabatsira inini ndega ari mashure achapara mhosva kana yekuuraya munhu kana kuti vamwe vachamitiswa tikangova tiri vekuseko kusvika nekusingaperi. Saka chandonyanya kukumbira ndechekuti kubatsirwa kuti zvipere. Handizivi nomutoo upi but wese unongoita kuti zvipere ndo zvandoshuvira. Zvekuti mhanya rasa mvura zvakatanga rini muchinzwa mavhoices aya? Zvakatanga gore rapera ndakangotanga kupera muviri zvanditori ndikutoona ndikuramba ndichionda ndikuramba chipera nichipera but pandakatanga kupera ipapo ndakanga pazvakazotanga zvekupera muviri ndakandahwara nemudumbu bva zvaita kunge zvangu zvekuti mukuhwara muya ndo mandainyanya kuzvinzwa kuti ndo zvandiri kuudziwa panapa kuti ndofanira kunge ndichidai ndichitonzwa mudumbu macho kwete kuti ndaihwara nemusoro waisatomborwadza wanga wakatonyarara but ndainzwa mudumbu ndichinzwa mudumbu mudaro ndo pazvakatotanga kutongonzwa kuti saka mazuva ekutanga ndaifungidzira kuti kufunga but ndaizvinzwa ndakunorara pandoda kungonotisa musoro pasi kudai ndo pandainzwa kuti pane handingati inzwi but handizivi zvinouya sei ndeitonzwa kunzi mhanya rasa mvura idai zvakatowanda zvandoudzwa kana kuti zviya zvekuita senge ndakagara ndiri kuzviona ini pachangu ndine nzvimbo yandiri kufamba but riri sango risina kana munhu ndee ndichitozviona ndakatosvinura but kazhinji kachona mazuva zvakatanga kurapera zvaitanga ndakuda kunorara iye zvinezvi manje zvakuchiitika chero ndakagara. Saka makambofamba here kuti munonzwisa kuti zvii zviri kuitika? Kufamba ndaneta ndamunhu asisa chatodi kuteerera zvandoudzwa chero kwandofamba. Vanenge vachiti kudii kwamunofamba? Pandofamba ndongodzwa kunzi kudzinza kwenyu kwakarombewa hongu baba venyu vane mhosva dzavanadzo but zvatora senge advantage yekuti nevamwe vane zvinhuwo zvavo vakungorasirira paupenyu hwenyu ndozvandee ndichingodzwa. Vhoisi munotonzwa here kuti ivhoisi rani? Ndinzwi kuti nderani asi murume sekuti murume kana kuti mukadzi hazvinotisiki. Mama asi makambovatsanangurira here dambudziko iroro? handina chero ndikatoti ndiri pabasa ndikadzingwa kazhinji mama handivaudzi. Mhaka yeiyo vari vamunombofamba navo? Ndotoona kunge zviri kutoita wese kwavari mai vacho nekuti sofa maoko avo ruoko hwavo hwani harucha ndoti kudi haruchashandi. Saka ndondifungidzira kuti pamwe ndiri kuwedzera BP here kana stress. Handizive manje kuti panozofambiswa sei let's say pawana wada kubatsirai sekutaura kwamaita kuti iko zvino tikangokwanisa kuwana unotibatsira kuti dambudziko ripedzwe kubva kwandiri pamwe chete nevana vamwe vamai vangu 4 ava panozoitwa sei? Vana vacho vanobatika here manje kuti handei tinobatsirwa ivo vasingatokwanise kuteerera amai vacho? Vanokwanisika kubatika izvezvi ndakanzwa hanzvadzi yangu yakadzoka because uyu anogona kuti akabaka akaenda akambonosungwa mutombozivi kuti akasununguwa rini akagara kupi anenge angofamba nenyika kungofamba
anozongouya tokuudze history kuti ndakazobva kwakati ndikaenda kwakati ndikasangana naningi ndikabva ipapo ndikaenda kwakati ndikaenda kwakati ndikaona kugara musango ndikadii akangogara izvezvo zvandakatonzwa kuti ariko kudaiso zvinogona kungotora kana wiki 2 weeks dzakatowandisa munomuzonza abva hatombooneki pamba pachona ipapa haaoneki anongobva saka paakatanga kubva pamba makatomboona ripoti ramapurisa kuti tikushaya mwana toenda but kana iri sepolisi yekwedu uko vakutomuziva havatomuwani kungoendawo kwekutiwo sevanhu tingogara tazivisa polisi kuti tikushaya munhu akadai but pekupedzisira tasachatombozivisa ningongosiva kuti achazotsuka saka handizivi kana mune mashoko ekupedzisira aminawo amungade kukumbira ndanzwa muchikumbira zvekubatsirwa ndanzwa zvakare magariro amuri kuita kuti iko zvino hamuna pamuri kutonyatsoti penyu muri kugara kuchechi zvamungade kubatsirwa nazvo imimi sedunga munhu zvamukafunga kuti ndikawana izvi neizvi neizvi ndisingashandira hangu munhu ndinonadzwa kuti dambudziko richiripo mukangonoshanda munodzingwa kungoita mazuva muna kutotaiwa ibva zvamungade kubatsirwa zvekuti tikati nhasi uno takupai ichi munokwanisa kubatsirawo muri tichimirira kuti vanokwanisa kubatsira ivai vemachechi vanasekuru nanambuya vanokwanisa kubatsirai kuti upenyu hwenyu huenderere mberi pabviswe chivanhu asi chivanhu chabviswa zvakare pachada kudyiwa chamungafunge kuti mungade kubatsirwa nacho imimi nhasi uno kuti upenyu hwenyu huenderere mberi tisati tatsvaga vanasekuru nambuya vanokwanisa kukubatsirai padambudziko iri chii chandingafunga inini kungoti kuzvibatira kuri kuramba nekuti pane zvinoitikika asi chandaifunga kuzvibatira nemaoko angu ndega like ndakaita kosi yekusona chikoro kachonawo ndakapasa wangu form 4 yacho but hazvishandiki izvozvo zvekusona zvacho ukati unoshandira munhu ndopakuzongodzingwa saka zvandaifunga ndezvekuti kutozvisonera kuzvisonera hangu maybe zvinotengwa handisivi mati makatombotanga kusona here mati makatombotanga kusona here ndakangoti kupedza kosi handazombowana basa ndezvipi zvamunofunga kuti mungakwanise kuda pakutanga basa rekusona iri zvichida kune vamwe vanhu vanogona kuti inini ndoita hangu basa iri musikana ndogona kumupa tsono kana shinda kana chii kana chii chamukafunga kuti chingadiwe pakutanga bhizinesi rekusona chii meshini nemachira netsono dzacho neshinda dzacho ndo zvandongofunga imi munogona kusona chii maschool uniform ndogona ndingangoti zvatakaita pasyllabus matracksuits matrouse mamen's trouse ari maformal ndo andogona nemadresi wemajavha tinotenda sizulusi tine chivimbo chekuti zvese zvamakumbira muchakwanisa kuwana asi dai takwanisa kuwana vanokwanisa kukubatsirai pachivanhu sekutaura kwamaita kuti dambudziko iri chese ripere ko baba manje vakazonzi vari kudiwa vanozokwanisa here kuita sei kuuya ivo vasiri kukwanisa kufamba panhau dzacho vanouya pamwe vanozoramba handizivi because zvinhu izvi kutouyawo kunoku inini ndatotya ndotorwa nehana sokuti pamwe ndatoita zvinhu zvichandikuwadzisa nekuti kutoriwo nevanhu vasingatozvifariri kufamily kwandobva vari madzikoma ababa vanin'ina vababa zvinototyisa izvezvi kuti nemwe nguva ndogona kuzongozikanwa kunzi ndo zvandakaita handizi kuti rovira ndapapi vanouya baba vanouya vanouya asi kuti munhu anotombotanga anotoda kuudzwa maybe nemwe munhu asirini ini ndikaudza ndifunga kuti ndomboyonzikwa ipapo tichaedzawo nepatinogona kuti vaite sei vauye zvichida munenge mawanirwa kwekuti vauye dari racho ribatwe pamwe chete
ndofunga mazvinzwira muri Zimbabwe vandakagara navo pano Sister Lucia mavanzwa vachitsanangura nyaya yavo inosuvisa zvikuru sekutaura kwavaita kuti takaberekwa tiri vana 5 vasikana vana nemukomana mumwe chete, asi dambudziko tine dambudziko rakafanana tese tiri 5 tinodonha. Vazhinji vanobva vati kudonha pfari, vechirungu vobva vati inonzi epilepsy. Kudonha kwavari kutaura kuti aiwa isusu sevana tese tinodonha, asi kana tichidonha zvedu zvakasiyana nekudonha kunoita vamwe, nekuti vamwe tinotoziva kuti uchikura ndonzi aiwa uyu maoko ake akatsva ari mudiki anodonha pfari, uyu akadonhera mumvura adonha pfari akabva afira imomo. Asi vari kuti isusu stori yedu iri different, nekuti dambudziko redu tinotobva pane zvinhu zvinokuvadza izvozvo, asi hatizivi tinge tabva sei, hatisati tambotsva, hatisati tambowira mumatsime nekuda kwedambudziko iri, asi ratishungurudza nekuti pane ubatwa hwakaitwa mufamily sekuti ziva kuti madzinza nemadzinza ane zvawo, asi vari kuti mudzi kufamba kwatiri kuita kungonzi aiwa baba vane kuba kwavakaita mari yababa vavo vaiva n'anga, ndozvazokonzeresa matambudziko avakusanganawo nevana ivava. Saka vari kuti aiwa dai tawanawo vanokwanisa kutibatsira padambudziko iri, nekuti hanzvadzi yangu chaiyo iye wani mukomana ari mumhuri mavo anoba zvekuti kana akaba pamwe pacho anosungwa asi anongobuda. Mwana ane makore 24 tichitaura nekuti ndiwa 2001, munhu mudiki chaizvo. Mumwe ataura kunzi anonetsa, anotoita varume vacho vekutsvaga ega, vasitombori vezera rake, ane 13 years. Chipafunga iwo kuti uri iwe mubereki une mhuri iri kutambudzika kudai, ungasi here vana vachitambudzika? Ngativabatsirei vataura zvekosi yekusona, asi kuti vaone basa nekuda kwekuremerwa kwakaita mudzinza hazvisi kukwanisika, nekuti kungoshanda mazuva 2-3 wasiswa basa, pekugara chaipo havana, vari kutogara kuchechi, paimba yekuchechi. Asi ungava upenyu here? Ngatiisei maoko pamwe chete muri Zimbabwe, toziva kuti kana dambudziko rawira mumwe wedu rinenge rawira tose, tobatsirana nemhuri yaSister Lucia. Kune avo vana sekuru nambuya vanoita zvematare, vana profeti, vana madzibaba, ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri, tibvise mweya wacho, vakafa vozorodza mweya iyi, vana vaenderere mberi neupenyu. Tizosangana zvakare pamamwe maprograms Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyabuyo, tichiti chesarai.